ask me that? Chicha Poland, I'm going to anyway. Sebuja Poland, how done anyway? Tell Tindu. Yeah, Sega. Who is here? Who is here? Chapola. And Sebuja Pola. What you about you? I come from the beautiful queen of the beautiful ladies all over this world. Dave! Oh, sorry. So you know this could just kill me just like that. I'm stronger than you. Alright. Chapola, I'm going to go here. What's the tea way? Sebuja Pola, Vese. Could you tea well? Bismillah. Just a couple. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Milani yapite yao chojiga. Soka ndikupempha ndine chapola. Mwana wanu. Ndikupempha chinthu chimwe chofiti. Ndipempha. Soka ndiseke. Alhamdulillah Rabbil Alamin. I wanted to run away. Okay, let me explain. Okay? Let me explain. Garabasi. Okay. Let me explain. Bismillah. It's itching me. Stop it! Mira. 2014 akanyira kumfundeni mushamari yangu yalitamba nayo. So kumba kweli sosoga tati vanhu vaya vanga sara kwenda kuchikoro kwacho unakwanisa kumira ndimukoma kwezi baba mai vangu vashaika. Saka ninye kutambura kuya shamari yangu pangaona nemari. So tichitamba akabva auya shansa Rangari musebefidera mushikanzi sha ndikupa surprise. Mama makore manga yakari makore manga. Nadile 16 years. Okay. Ndikupa surprise. Ndikati yey, ndikupa birthday rako. That is fine. Akabandigira wash ndimo. Shandiwa ndichiri nazvo hangu zvimari izvi. Ndozvo zvakandigira. Mine 16 years. Mine 16 years. Ndatambira zvinhu zviya. Saka ndakatambira zvinhu zviya akanopera wiki. Ngarota ndichitonge munhu uyo anenge kumvura. Tichita mapati tichita sei. So zvinhu zvakanditorera nguva kuti ndiwane munhu wandinoudza. Even shamwari yangu chaiyo. Ndakamboita nguva tisina kumudza. So zvizoka. Apesa ndazonati munhu akandirerukira ini wandokwanisa kushare naye. Even my secrets angu. Best friends. Vanamutora katisha nosangana nezvinhu so pekutanga ndibvanga kuti iwe hope wangokafuga here ndikurambe dzichidzoka umwe musi takatogarawo zvinhu secret kana aipapi pacho masecrets mangana apa ndochengeta iwe ndosatadza kuchengeta iwe ndondudzi zvikanzi aiwa izvi zvikati ndezvedutesa si zvangu chete ndezvedutesi ndezvedutesi chi waona mukomana here Kanza amai, tichaita zvakakomana. Mati saka secret yaone ndiye. Zvikanzi uchiri kurememba ndichokupa necklace nebhemi newatch. Ngati ndozviziva. Zvikanzi zvinenge zvoshandei. Ndati wangondipei pabirthday. Ndingazoti zvinoshandei. Zvinhu zvawangondipa ukazvimuchena. Zvikanzi no. Uda mari. Katashata saone nekutambura kwandinoita. Kana zvinhu zvandopfeka chezvezvo. Ubva ndoda mari ndoiramba here. Mari ndotoida. Zvikandabvo. Watagara hana chaataureva. Watagara. Azouya. Akaine mari. Funga 1.5. Zvikanzi Yes. 1.5. Really? Ndoti ndaiwana kupi kumba. No, ndosikamusuyenda kakubvunza kuti une secret here iwewe. That is fine. Semunhu waidawo mari.
Ndakangotora mari yenda ndakusvika ndaisa mihembe dzangu. Mari yenda yangotora hafafu. Atengawo hembe ndosvika kumba ndati andasitengera hembe neshamwari yangu. Kumba havaibvunza kozi vaizviziva kuti kumba kwavo vakapfuma. So ndakauya nechinhu. Ndakandazviitira neshamwari yangu avairamba. Vaingosvigamuchira. Zvichidaro. So pana hangadzi yangu iyi. Neoita ilinga. Zvokuti zvimwe zvinhu zvaindinetsa ndaikwanisa kuudza kuyo. Okay. Vandamuudza. Tisha, nemari yandinayo pano. But mari yakawandisa. Ndikati ndiwana kupi chimozi muri notambura ka. Yeah. Apana kuti vanokuchikidzira kuti wazoiona kupi zvazodini. Vanokutora mune zvakanaka. Ndikati zvaitika tachibva kuchikoro. Ndanonga chi yegira mari nemari. Akadza iwe ndikati chokwadi. Patinoita madhiri iyo chirega kudini kuzvibuditsa. Ndaradza hanzvadzi yangu mari because ndiye wandaiwirirana naye mufamily meeting. Ndamuratidza mari yaya. Ndatanga kushandisa zvataishandisa. Yanga yadizi kushandisa because ndandaniwo munhu mukuru wandaishandisa naye. Shandisa mari yaya kusvika shamwari yangu asanditi iwe ndafunga kuti tibude kunze. Kunze ndinochandinacho. Indi andibvumidza wacho. Apa maigara kupi pa Ndaenda kwamureva. Kwamureva, okay. Kati hapana kana ndikwanisa kundibvumidza. Ndosvitaka ndichitira. Zvikanzi vainetsa iwe unokwanisa here kuti tiende. Kati ini kuenda handirambe because munhu angambonditisa mari. Kati ini handirambe ndotoda kuenda. Zvikanzi haisi pressure. Ndivangonipawo zvinhu zvakandipa. Zvikanzi ena ungezi. Zvavazvizika nomuchirimimba. Twatoda kuita kunge tumatombo. Okay. Twatotuma colors. Ndatoenda munhu anogeza. Zvikanzi chiudza nyumba kwenyu kulowo muda iwe. Mazodaenda kupati. Mwana wakwanisa kuudza. Ndiye munhu ndaikwanisa kushera vamwe vese tatisinganyoni. Ndanamuudza kasha ndoda kubuda. Ndaenda kupati. Uyu wose munhu andaita kune madhiri emari yayo hazvinombomuremera. Angoti aenda. Ngatiuzive zvawadi zvawafambira. Akati fine. Fuka ndakangobuda ndachandakabuda nacho. Ndakangobuda ine dzandakapfeka pamuviri. Ndasvika kumba kweshamwari yangu ndatochinja hembe. Vanopfeka hembe dzakanaka. Ndatoenda kuairport. Ndakapinda ndege ndakataenda. Tasvika ikoko ndopakazonyatsomundiudza chokwadi chese. Pakatanga kundisana kuti iwe udaita mari. So. But apa angaudza kuti tiri kuenda kupi paiti uda kungobuda panze. Akati aiwa kunze. Ari tiraenda kunze. Haana kutaura kuti nyika ipi. Tasvika kuya ndopakazondiudza kuti zvinhu zvofamba so. My first days zvakandiremera. Alright, paiti zvinhu zvofamba so. Aiti zvii zvinofamba so. Kana uchida kuita mari iwewe. Zvaunoita iye chinhu chaakandiratidza ranga riri ruva. Kana waruva ine. Kati Kanzi kana watu uite mari. Royal Fund ndiza nemukaka. Every day makusenege. Funa kungochidiza neshi nemukaka. Mukaka. Kanzi ipapo zvakandirerukira. Izvaye kutaura muchiri kuno kuZimbabwe. Tatosvika. Mama enda kupi? Tatenda kuDubai. Mama enda kuDubai. Zvikanzi ruva iri unoriza nemukaka every day makusenege. Izvo hazvina kundiremera koza ngati mukaka ndokuenda kutenga mukaka ndoenda kutodii ndakutodira ndarawirira neshamwari yangu ati chidiriza achitouya dzimwe dzenguva vadii abvonga saka ringoita zvine zvekuti nogona kuti wakagara uda wakwati anaka apakaipa nama yakandirova autore maminitsi unokwanisa kuti mugoma munhu wakufonera minisi uri kupi ndiri pamba zaore ndinosvika ipapo aingoya nemari yandasingazoti yaipakuti munhu anenge ari murudzivo zimava kuDubai vanhu vataitogara navo ikoko vamwe vakari mablaki tatakangosangana vekunyika dzakasiyana kuti okay saka zvezvo kunenge une shamwari dzako unotosvika ikoko watonzvai shamwari yangu dzinekindekinde vanhu vekutodii votouya zvinonzi omari tatibatsirike it's fine kana vachiva nemari maamaunzi acho muchiri kurimemba akanga akawanda zvakaita sei mari yange yakawanda ndokunyeperai yange yakawanda zvoti yakwanisa kusvika kana zvoku 10 million yaisvika ichiuya mari yaya ndipatazoita umwe musi wakangoti andikupati kwete zvekurota kana kuita sei zvokutoenda direct zvikasha kupati kwatiri kuenda tanga rapa madress zvangonzi kuri ngodiwa dress madress angani maglitters
mabengo, manipulative, marines, jishing. Not and that's what I what you chance of Zimbabwe. But I end up going. That's what part queen. Tata zvakati wapati kuno manga mauzotaura here kumba kuti ndakudubai Andinoenda kaudzi. okay Andinoenda kaudzi. Tasvika payani vataitawo zvinhu zvatakaita ndopa ndakazonyatsounzwa kunzi kuti wewe nyatsoita mari ka zvisiri zvokunyepera kana zvokuita sei kuti uite mari ndoshandisa ropa ini ndasingachazvitye kozi chandaitya chimai nababa vanga vafa so ini handinoenda ndakutya vanhu ndairespekta ndimai nababa ndikati kana mari toshandisa ropa azvinetsi but mungondisimbisa kuti ndisatya tikanzi kana iri yekusimbiswa isiyo tokwanisa kusimbisa ndobva ndipa mishonga yavakandipa vanhu ava vaikupai mishonga ndevechirudzi vanga vakangosangana vaitaura language chirungu vaitaura chirungu kozi ini mamwe languages ndasingagona okay ndobva ndipa mishonga yavaindipa mushonga uyu waiti kana ukafunga kuti kana uriwo nejuti waikwanisa kuisa pamanzi apa juti rechi rekuuraya okay waikwanisa kuisa pamanzi apa so waikuva ushingi muusingaiti zvoti kunyanga ukati ndoda kubaya Adam zvaingonanga ipapo zvazvisina kana kuti kuchazotya kana kuti kudii zvazvisingatyisi so munhu wandakatanga kuuraya ini mufamily medu ndifunga mwana wehanzvadzi yangu ndiye munhu wandakatanga kuuraya ndopandakatestira anga akura zvakaita sei mwana anga zvina 6 years okay ndopandakatestira kuda kuona kuti zvinhu zvandapiwa ichokwadi here mwana uya achifa ndinoda kuti munokommunicate hati munochuza munoita sei kuti muzotanga kuti Robert ndinoda kutanga kuuraya sezvo makatanga kuuraya mwana watsana makamuchuza sei endi zvinoita sei kuti zvinonanga ipapo direct chazvinoita ndezvekuti chekutanga unouraya munhu ari pamwoyo wako so mwana wehanzvadzi yangu ndiye anga ine zita rangu so ndaimufarira so ndiye wandakangochuza ndakaitanga 2015 before ndisati ndaenda kun'anga handiri kuchikoro ndeshamadzangu saka ndisi ndakaijoina through kushare chikafu nevamwe kubaenda kuna SatanisM and then tabva ipapo ndakazosangana mumashamwari angu emuraini mategasana navo vakazondiendesa kun'anga yekugweru yakatanotora mushonga yekuatrakta varume komanga iri pamhanza pakwe Komanga iri pamhanza pako mike iri pamhanza pangu ndeyoatrakta varume ane mari komuntu wakatanana naye komunhu wakatana naye waiti wakatana muda iwonziva kuti ushu kuti wakatana nemunhu wotoziva kuti uyu uya nakopiri uya libe uya ane mari uya hana unozvona tani izvozvo unozvona sei izvozvo zvinongoyama ndiri ndinongofira kuti uya nemari uya hana bwino zvakanaka apa manje iwewe avho ada kupasa mangwana chani chakachitika ambuya avo akakupa mushonga avo chii chakaitika atopasa nyoka akakupa nyoka leweka taura tini ava mbuya vakandipasa nyoka pandikaine shamwari dzangu vakakotipa mushonga ndakamwa mushonga uyo wandakamwa neshimidzi relative mwayo weshimidzi uzvo ndowakazonesa nyoka mudumbu wachita nyoka mangwana apo wakapaswa nyoka mushonga wakapiwa iwo wakazoita nyoka uyo ndobva kupasa shunge funa amuna laki rekuti upiwe mangwana anga kumpasa kuda amuna arume shungu mushonga wakapiwa kuti ufuna ndani choka ndiani koyo Yo choka. Ufuna chani wewe? Parato. Iwe ufuna chani tutuka? Waita tani? Waita se? Wakasari kai mudumbu newa nyoka iyoyo. Newa unya kudava ministeric. Wakweswa nyoka iyoyo.
Waita nani ngani? Utano waita ukamenya na amuna. Sei waita lalo ni murume. Nyoka ndiyatenga masperm amuna. Nyoka yotola masperm varuma. Pai tora masperm varuma. Bai inoitisa kuna mbuya naye. Wakati pa mushonga. Waita katana mundu wamtola ku business. Waita wadana mundu waita wamtola mali. Bai ndipabega mari yo. Ku business mali. Abeni pa 200 ma 500. Bueno. Iwe msikali. Waitana na amuna. Pongo chifa mdzano aruma. Kuchitanana bwino. Muchidana zanana. Kuchajera ko bili. Kuchiwajigira mali. Vamwe vachiboroka, waita ukagumbuka wewe umuto ungotana naye woto kukubaita tani. Waiti ukagumbuka nemunhu waita naye chicha iti. Ona gumbuka nemunhu ndaida naye. Edangane mali. Business rakaita down. Waita kutani ndo pakamupa. Waita sei ni murume wako waita wala chi kuti zvozosvika kuda. Okay, padai daro nengotaura kuti azvichapera manje for sure ndozoitoiti. Nyoka iyi aitora masimero evanhu. Ichisa kuponi? Yaitisa kune muridzi akati paunyoka. Saka waita ukatana na lapasho mamenyana pasina na kudzirira. Waiti ukapindana nevakadzi Pakugona. ukarara nevarume makadzirira musina chichaiti. Aitora vasina smell yacho basi. Vaitora chete pasipemu yacho nyangwe adzirira. Leva. Wasekuru. Sikurai. Bwino. Uri kuti nyangwe vino wakadzirira nyoka inokwanisa kutora masperm aya. Yobva yaendesa kuna mbuya. Saka mbuya vaiti okay, wakambobvunzira kuti ambuya nyoka iyi ichikupai masperm aya basa rayo nderechi? Nyoka iyi basa rayo ngekungotora masperm. Saka yaitora masperm then nemari unopa futi ambuya vaya 10%. Kwa iwewe nyoka ipange yakupinduka mtumba wangu waibva tani waifuna waigona napasho angasi pazuva. Wainzwoseyo nyoka ipange yakutamba mudumbu. Mwerano wanga ani pazuva wainzwose. Yega vantuma angani pazuva. Leo chati tibatsirani. Right, takacho kwani. Ndaiwa kuda varume vakawanda. But sometimes nasikavawani varume vacho. Waita kuti utsvaka wega. But yatora inoda varume vakawandisa stereki iwe wega. Waivashaya sei iwe wangopiwa powder? Handi wangopiwa powder? Hongu. So waivashaya sei? Kuti zviyo kana vakagara pamba zviya haumbovawanika. Asi kana wabuda bopa dai yako awani. Pane pambotaura kwanga uchitaura sekurati vamwe varume vacho vane mari waiti ukadana navo vaizobhuroka. Ndo mhiko yavanga wapiwa nen'anga iyi. Kuti vakatibhohwa. Kono mune makubhohwa nachi? Mari iri kuuya iwe uri kuita zvako mune makubhohwa nachi? Uyangana chanje. Okay. Mamuna akatanana naye. Afana kutana nomwe muntu. Ngani shanje. Okay. Saka varume vakatobhuroka kwacho kwaikoko. Nondoziva wani. Ndi akatobhuroka. Kumwe murapasha ukatana naye vabwera kuona chideva kuti mpano iwewe rapasha kuti tsikana kuti tawa chani. Zvakamira sei kumunhu wakadana naye achizodzoka pauri achiti vamwe vasikana unditiza chichi. Chanja chitiki. Chichanja uitika. Mukomana ushu aive nevasikana vakawanda. Anga ari musatanist futi? Aiwa. Ushu manje ushu. Aive nevasikana vakawanda munhu ndavasikana. Sikaini ndine problem kuti kana dane munhu ani kuti azodane munhu futi. Kuyotani uchitana mwana wantu. Yose uchizodana namwana. Inangwani kurumira pano wana. Buditsai zvese umu, buditsai. Buditsa wega. Buditsai. Buditsa toni zvoku. Buditsa wega. Ndarara nemumwe uyu, ndarara nemumwe asiri ega, vakawanda kani, vakawanda. Taura tinzwe, taura pasi. Vakawanda tinorara navo. Taura pasi. Taura navo. Ndotora masperms avo. Woita sei? Ndinomaendesa kuna beautiful mother. Beautiful mother, the great oracle. Masperm wani? Mongo kani, mongo
wapa. So anozoita nazvo handizvisivanga. Iwe unopiwa mari, unopiwa chii? Unopiwa chii, unopiwa chii? Tauro chii. After every year I receive something. What is something? In 2021 ndakapiwa imba. Iri kubimba yacho? Imba yacho hanzi iri ku? Iri kumadokero. Then last year I was given a car. Then this year nandichi expect imwe imba. Ndozvandinazvo chete, ndozvandinazvo. Ndine mashopu. Anotengesa chii? Anotengesa chii? Maboutique. Iri munani na shop yacho? Iri munani? Aizvozvo handikwanisi kutaura, vanondiuraya kani. Sekuru aripa. Hausati sekuru aripo kwaunourayiwa kuti waita sei? Zita reshop yako rinonzi chii? Zita reshop yako rinonzi chii? Makanyamadzi rangu Vese, makanyamadzi rangu. What shop yako? Dave, after everything you told me, one problem I told you I was going to see, you were going to see a doctor. Chi. I'm gonna doctor say you wakamuyamba. Wakadi kumbatsira iwewe. Ndenda kuvhara kumeso kani. Kwaidi kumbatsira. Ndasingakwanisi kozi ndaitodawo mari. Ndikatora maswims ake ndaitowana mari. Angasingazozvare. Saka une vari mawaka. Zvakatanga 6 years ago. Chii chakaitika? Kuchikoro kugana. Wakana kuchikoro kugana? So, shamwari yangu ndava neproblem, ndakashayirwa mari yekuti ndinyore maexams pafirst semester yangu. So shamwari yangu yakabva yanditi inokwanisa kundibatsira. Takaenda kwaitwa pati pandandisiyo ndekupo ndokwazvakatangira. So kupati ikoko taipa zvakasiyana-siyana, mabracelet, marings, zvakawanda-wanda. So patakapiwa zvinhu izvizvi at first, but pati takatanga kuita taingonzi munofanira kugara makazvipfeka nguva dzese, munofanira kuzvisiya. So patakazobva pakati kutanga pataigara takazvipfeka taiona varume vakasiyana-siyana vaizogerekana vakungouya vachitipa mari, takatanga kunakidzwa nazvo. Patazoenda kune mipati yechituru nyaya kuti tata kunakidzwa nezvaitika, takava tavakumbira kuti mari yedu yataiwana kune vana ava ite iwedzere vasatipe mari shoma. Maikumbira kunani? Takakumbira kune chimwe hatizivi kuti chii chaivapo, chaita kunge chishiri. Hapana noziva kuti chakaita sei. Okay, Shatana when I was grade 6, 2014-15. So only this other teacher this person to primary school. So vangotanga vachinditi, patients, takuru books, patient do this for me, do this for me. Then this from my book, motor and stuff. So after that, there's this other day, she's storeroom, and then before look at the storeroom, like the storeroom, look at my books, in my students. So while look at that all, Baba Visa and Pizza. And then for Tanga Kundi, Bata. Vakabvisa hembe vakasara naked. Yeah, for salary naked. Ne brand pin vakabvisa kuti vasara nazvo. Everything. And then Baba Tanga Kundi pinira uniform yangu and then mapatana kambira. And then tapenda wafunza jinisho.
what are you doing? She can say, shh. Don't say anything and make sure that you won't tell anyone. And you can scream out. So when my uniform, my pant, and I pick a pasta, or find a pizza and a pasta. And then I butter one the butter. I change the butter, and then after that, she had sex with me. So after the trapeza, we find it in Chindakumba. Make sure that I will say anyone or no Karana or even anyone, because do not kuraya. I can do anything. Then the Pandachinda Kumba, I kept quiet. And then the next day, of 20 years I'm on Nesa, I end up a break. 20 years I'm class. Vanditi, how are you? How did you feel about yesterday? Then Dandamporambandaka in Yararira. And then after that, Turtle Pizza, Chocolataka Kumiza Pizza, it was around 11. I'm sure it was around 11 because the pizza now one. So Takumiza Pizza. Find an in Kumbakwabo. And then she did the same thing. What did she do the same thing? Like, Baganda in Kumbakwabo. And then Ofoto for a gate. Like, get Shabamba Pow. Ngwane motor. Musani ndio No, waterfalls. Waterfalls. Ngwane motor. Ofoto for a gate show and then she closed it. During motor. And then Ofoto drive off. Agenda kuni imba yao. Because Papa had driveway, very big one. So after that, Ofoto did Chiburika and imba. And then above para door. Like the front door, she pinned it. Then she closed it. In the bedroom, and then she closed the door. And then Vanity remove your clothes. Episodes out again. And then she went on bed with me and she had sex with me. And then she kept on doing that until the was aggressive. And then from 1, that would Sapa just stuck high school. Bagababa Mboya, and I'm going to chip flap okay. Very much mau. And then Bapandi tells us just in the corner. That's where you're learning. So from 1 though, 10, Bangoyaka 1. And then from 2 of us, so we are. One additional famous in the Kumba. The team of them took taking a Maxen, so they couldn't visit around 1. So from around 1, Bakava Bandi, Wakava Oya, Fatunda National famous in the Kumba. Fatunda to get in, then Damboramba, and then of Varamba and the Tarisa. So I'm behind Tessa and then it was like Bagandi brainwash. I don't know what she did. And then the mandato Pindam Mocha Mao without even refusing. After Mandita resolved her. And then I partended in Kumba Kwao. Trained now, partended in Upakwa Waterfalls. But on Tangoti, hey, I missed you so much. And then I put it on Ningerani, Nishino, Mari and stuff. And then she started doing the same thing again, having sex with me. Of also did Sosa around 4. So this happened from 2. Yeah, from 2 the whole term. Because from 3, and then from 3 first term, second term. And Nakuso end up at just start, Nandakuzaku, come tire until it goes away. So before ndaenda ku Kwamtare, ndahambaenda swa kunonzi Msasa project. Ndahambaenda swa. After the time, the same issue ku what's it?
after that, the same issue goes told, and then Nipa said BC, the one in Bari. And that this was when then Papa and the refer to Musa project. Then I know Karikoko for about 3 months. Then I came back. So that is what happened. Okay. Rugare takadai so ndine vamwe nguva yekurara handirari akapinda pamanga ndine zipinbe dzakadai pandotaka pasi nda ndozvazvitsongwa ndo miko yacho kuti unofanira kurara pasi saka mubhedha unoutengere kungotengwa kuti imi kana hama dzangu dzikauyawo mufanira kungoyemurwa nemupama kuti akarongeka asi apararo katochinjwa machitsefudhea ndakuda kuzvisiya ndakatraya kwakawanda kushamisika kuti vandibata nhasi pese pandaienda vanga vasingazvibati ndaitosvika ndikangotarisa vanenge varipo vaibva vatotanga kutondida ndaitozobva ndarara nevanhu vachona varume vese vanenge varipo kana paine vakadzi ndaitozvizosiya vakupopotedzana nevanhu vavo. Yeah. Hapo ni makore mangana? Tini makore 28. Saka zvinhu zvawakaakwaya nekuda kwemari idzodzidzi uchaita sei nazvo? Handina basa nazvo, handirari nezvinhu izvi. Zvinoda masipenzi akawanda. Saka kana uchita urare kutaura kuti unenge uchitsvaga varume? Ndinofanira kuramba ndichitsvaga varume. Ndikasatsvaga varume zvinondinetsa usiku hwese handirari. Zvinenge zvichikunetsa sei? Izvozvo handisati ndakwanisa kuzvitaura zvinonetsa. Saka pazuva unofanira kurara nevarume vangani? Pazuva ndinofanira kupfuura 10. Haurare zvizvo. Haurare because 10. Saka paCovid apa mairarama sei umwe mabhawa akavharwa? Sezvandataura chinhu chichishiya pandiri but handisati ndakuzvikwanisa kuzvitaura. Dzimwe dzenguva ndaitoenda kunyika ndisingazivi. Zvitopera. Nekuti wabatwa? Kwete nekuti ndabatwa. Even pateve kumasatauya kuno ndaitofara kuti toya kuno kuti atononoka kusvika. Sekuru wakambinga wakambawanzwa nezvavo kuti vanobatsira. Ainenge waona pamafoni. Pamafoni baba wakambaona here vachibatsira masatanist. Hongu nambovaona chibatsira masatanist vanhu vakasiyana siyana. Aiwa, ndisati vanhu vakasiyana siyana. Ndira masatanist kuti wakaona here sekuru vachibatsira musatanist. Masatanist asina kuvaona zvangu but nangonzwa. Wakangonzwa kuti vanobatsira masatanist wayo. Masatanist wayo. Apa.